Iwe msikana. Iwe. Iwe ndone mosa iwe. Iwe ndone mosa maiwe. Iwe ndone. Bira. Handitombo etwa yese yakunditaiwa zvinzo. Handitwa yese. Iwe. Ngatinda kukamba iko kundokura futi mwe mwa polisi. Kurira pano kwete kuti kukamba. Wazvinzwa pano. Kwete kuti kukamba. Ukuzvinzwa. Iwe. Zvakuita izvi guys. Iwe. Wazvitangidzisa iwe. Uda kutangidzisa. Ndati uda kutangidzisa. Ndati uda kutangidzisa. Iwe. Prisa uyai. Ndichashikewo. Zvino ndizodzoka kuti ndikuti. Aiwa, matenda basa ekuti mandudzi. Chitomeka shuwa kuoneka kutagira basa zvese kushanda kuti mbona unogarisanya nyaya dzamai vako musha. Aiwa, ndozvigarisira sekuti. Handifumi ndichadzoka panotara 15 yayo. Aiwa, amaita basa. Ngona ndatoona mufeso wangu bana Solomon totomhaite muti kuti tine show kumarondera izvi. Anditi zvokujairirwa kuti zara kundijairira une mufuti. Musara kundijairira mazuva. Andingasangana nemi mudendere. Bangu shava iwe. Anditi zvokujairirwa bamunini. Bamunini anditi zvokujairirwa madatu kuba. Munandikwatisa era. Utotikanganisa dako unidzamu ndende kumba. Aiwa bamunini. Ini andisi kuda zvamuri kunditi. Andisi kuda zvamuri kunditi. Muri kundibatire chii? Imi hapana manje murangu mwakura chiko. Imi. Amukuri. Nanda amuzokukura pano. Vize. Ngoshi mbundinyengerera. Apa wakuramba kundivisa futi. Nyengerera. Unatodembura bhura rangu imi. Handiri mani matenda mugwashe. Asi wandidhonza kabhura. Mugwashe ampukutatisa. Kubvisawo kamandini. Kuya vanhu. Sleep over. Mukadzi womunhu ukauyise kuro. Hazvisina kuti mukadzi womunhu kana kuti chii mazuva ano. Zvai. Sleep over. Zvine kutaurana nani kana ani. Ndo sleep over. Oh, nesaka zvina ndakatosara. Ndo oraiti ndoseka mbuya vakambouya nasabhuku musuno. Ndo sleep over yacho. Mbuya chaiwo mbuya vekwenyu. Hai kuona kuchokera mzee. Pisi mafuta ndimanya na usina basa. Dilitaima pisi nyama yetu na sababu mashama mera kuti. Tuone mapicha yayo. Dilitaima pisi. Chichakadaro naye. Tauraika. Mbandudzai. Iwewe. Chaita kuti upinze mbuya vako mumba mako chi. Wewe mimi sekunde ndakamboudza mbuya ine zvamunosipinza zvimabhebi zvenyu. Iwe. Ngegedza nditotanga kuona kuti pano demo riri pai. Imbotema. Mira waje chiboya nesadza wadi wambomira waje kamsukuru. Tiswana matema ayika izo. Tiswana matema ayika gara singaoni demo ana matema iya. Mzukuru wangu. Tumezata kunotema nezvimwe zingati kutemwa. Ko murume wangu aenda kupi already? Aenda kupi Kachongwe? Andimuzivi. Aiwa akateteka. Saka muri kwatita ana kudzera pamusoro pangu. Aiwa, amuna kakuye kuma izvo zvitori dumbu rake ndakatomumirira panapa. Nhasi handisi kutobva pano. Nhasi handisi kutombobva pano. Hamusi kuona. Mozati chika ndikubatsirei musati matsvagana zvamuri kuita. Imwe hamunganditi kwa yemu ndivharira panze. Imujizari mune murume asingazvara. Arimona. Ndokuti ndingapinda mumba gari pachadzoka kuna kuda izo. Mematone mwana pano kuti. Uya. Rungonzo kuti anzi mane mimba nowani. Andane mimba. Mimba yani. Azameno ndinoziya. Rungonzo kuti anzi mune mimba. Saka naye mwana wimbo saka unozoti wakwira basi. Kubva kwawabvoko. Ushozondibvunza nyaya mimba pano. Ndonyaya ndotofambira iwe mama pana imwe nyama ndambofambira. Mwana iwo nemashura chaiwo. Ndatonzwa ini mukadzi wampurisa nakachongwa akatogara vachitaura nyaya iyoyo. Mukadzi wampurisa nakachongwe. Mira izvi nditsarangu. Kachongwe? Nakachongwe. Zvikazvipi kubisa kwenyu kune ngozi ndiko. Ngozi yoda kuripwa. Vachitoti kwaita mero hama yakauraya munhu. Achimisa ruchu. Mire muone zvekutete. Atoriko madhoketi munhu. Kune ngozi isiye kuraya munhu. Mukadzi wampurisa ndanga achidaro. Mukadzi wampurisa Kachongwe. Angaito Kachongwe. Ndakautura mire mone. Aiwa tete. Mirai. Sandozodira mvura ndatondire maoko ndirukira pedza unasadza nduti yani mvura undidire iwa kunidira muviri unoona kama ndinyorovedza ndokudi kwa ruita ikoko ha god damn it man mwana womkwasha man saka ini masari ya sara yacho ayo man god damn it ndokudi ikoko ruita ikoko munopenga reme ndokudi ikoko murita pana pa Mauraya munhu. Tete mauraya munhu. Tete mauraya munhu. Ini namsi mamchitsika kumusoro uko. Munhu acho tete. Ndini mauraya munhu. Ndachi bokuda. Ndiwo mauraya. Ndiwo azomaita.
kuitei ikoko? Amburisa ndai ndo zvandotaura ndaichizvifambira nebhasikoro. Iva kuti bvunza mubvunzo. Inzwa, wauraya munhu iwewe. Mira, pane munhu akafa. Mati? Pane munhu akafa rapa. Mamuona sei? Iwe usanditore sebalance. Aiwa, amburisa mamuona sei munhu akafa? Uyuzve munhu. Mamuona sei kuti pane munhu akafa? Mangobva ukare bhasikoro renyu mosvikambobira panapa moti kwanzi ndaona munhu akafa. Mamuona sei? Aiwe, kandabva kwenda ndiri wani re. Ivi mapurisa ndimutori nemhosva. Maona munhu akafa matouraya. Mauraya. Musika zvavakazvizingira. Watsamwe iko kutadza kusondiwa.